Mubatsiri wedu Zuro Nas Lokusingaperi God is our helper. Yesterday, today, and forever. Hallelujah. Mwari Mubatsiri wedu aiwa nakagana zino Reverend Mbweju, vafundisi vese vari pakati pedu, ndinokuchingamidzai mose muzita raBaba neremurumbwana neremweya anoera. Amen. Ndoda kutendai nekundikoka samufundisi ari kuno, mufundisi weMethodist Church in Great Britain. Sekutara kwandaita mufaro wangu kunge ndiri pano tichikoerana nemi mashoko anotiponesa tichiri pasi pano, uyezve mashoko anotikwidza mudenga kana mazuva edu ekudaidzwa achinge akwana. Sezviri kuitika mazuva ano, tiri munguva yekudaidzwa kuvazhinji, asi tine mukana iko zvino ngatikudzei Mwari, ngatimutendei. Sekutaura kwandiraita mazuva angu, Mwari Mubatsiri wedu ngatinamatei. Mazwi emuromo wangu nekufunga kwemwoyo wangu ngazvive zvinogamuchirika pamberi penyu, o tenzi, simba rangu nemununuri wangu. Amen. Shoko randoda kutaura nezvaro ndiwo musoro wamakatipa unobva kuna Daniel chapter 10 kubva paverse 12 kuenda paverse 13. Mubhaibheri rangu reshona randinaro rinoti, ipapo akati kwandiri, usatya Dhanieri, nokuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose kunzwisisa nokuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzwikwa. Ndauya nokuda kwamashoko ako. Uyo mutumwa waMwari akauya kuna Daniel, apo Daniel akanga akamirira zvaakanga akamirira. Ndiri kuda kuti nditi shoko ramakasarudza, musoro wamakasarudza uyu, tingangoda kunzwisisa kuti Dhanieri ambori ani. Tese tinoziva kuti Dhanieri muprofita. Daniel is a prophet. Anga ari kutaura kunani? Daniel anga ari kutaura audience yake yanga iri yevamwe vasungwa veBhabhiloni, kana kuti vatinoti other captives of Babylon. Ndo chinangwa chakanyorerwa bhuku raDhanieri irori. Chiprofita chake chakanga chiripo kuratidza kuti vanhu vazive kuti Mwari vari in control, Mwari vakabata upenyu hwevanhu munguva idzodzo. Zvino takazvitarisa zvinobva zvatiratidzawo zvakare kuti patinonga tichiverenga mazwi iwayo mamwe chete, mazwi anoreva chiro mukati meupenyu hwedu hwanhasi, anotitondedza zvakare kuti even panguva dzakadai sedzino, even in time such as this, matiri isusu iko zvino, Mwari zvakare varipo ende vari in control. Hakuna chinhu chiri out of control, Mwari varipo. Ndandiri kutarisa zvakare ndichibva ndaona kuti the book of Daniel portrays God as both the ruler of cosmic history and the one who is with his beloved people. Ndobva ndaona kuti hakuna chinombotaurwa kuburikidza nebhuku raDaniel kunze kwekutiratidza kuti Mwari mutongi uye Mwari anoda vanhu vake. Zvandaona nezvandakaona zvakare pandanga ndichinzvera,
ndezvokuti besides kuti Daniel anga ari a prophet, do you know kuti kune vamwe vanhu vanoclaima kuti ndiri mutumwa waMwari, but ivo pachavo vasina ma-experiences to share kana kutaurira vanhu kuti Mwari wacho ari kuvatuma iye wacho akamboita sei mukati muupenyu hwake. Chandadzidza ndechekuti God was with Daniel. Mubhuku rese ndichiri reflector mune nyaya dzinosimuka dzekuti God was with Daniel, was with Shadrach, Meshach and Abednego munguva dzavakanga vari kufesa zvinotyisa. You know the stories when Daniel faced the lions, and also Shadrach and Meshach vakanga vaiswa mugomba remoto. Ndandiri kuti wadikani munguva yamuri kuita sangano inoi titondedzane kakuti tiri muma-similar situation, tiri munguva dzimwe chete nedzakanga dzakatarisana nevarume ava, dzakanga dzichityisawo, dzaitoda mutumwa kuti asvike achibva kuna Mwari achitaura nevana vaMwari. Senguva dzatiri dzino idzi ndofunga mukuno mazuva angu zuva nezuva ndeyekudaidzira kuti Mwari panguva inouyai, Mwari panguva inouyai. Asi shoko randoda kungokupai imimi randoda kuti mubatisise nderekuti God is our help in times such as this. Mwari ndiye mubatsiri wedu panguva dzakadai dzino. Munguva dzauri kufara, dzauri kuti zvese zviri kuitika kwana nhingi handi zvangu ba, remember zvakare kuti it's because God is your help. Mwari ndiye mubatsiri wako. Ari kuchema, vari kuchema, tonderai zvakare kuti Mwari ndiye mubatsiri wedu, ndiye anotibvisa zvakare mune zvese, ndiye anopukuta kunyangwe nemasodzi atinenge tichichema. Varume ava, they declared God's faithfulness in their midst of pain. Ndiri kuti chiri kudiwa nechiri kutsvagwa munguva dzakaoma kudai ndechekudeclare uvapo hwaMwari nekuvimbika kwaMwari mukati muupenyu hwedu. Tichichema, tichifara, let us declare uvapo hwaMwari. Ngatibvirei kumira pachokwadi tichitaura takashinga kuti Mwari vanesu munguva dzekumanikidzwa. Zvinonditondedza mutungamiri wedu weMethodist wamunoziva John Wesley munguva yaakanga arwara, munguva yaakanga amazuva ake ekupedzisira, shamwari dzake dzakatya dzikavhunduka dzikaona zvakare kuti the future of Methodism yakanga yaakutoparara pavari. Ndo zvakanga zvaamavari. They didn't know kuti John Wesley akanga ari mutumwa. Simba rose rine muridzi anotituma kuita basa rake. Naizvozvo chechi haife kana bishop vafa, chechi haife kana mufundisi afa. Chechi yaJesu inoramba iripo because mutumwa ndiye mukuru, which is why in this story yamakasarudza yaDaniel ndandiri kuinzvera ndichitarisa ndichiongorora ndichibva ndaona kuti mutumwa anonzi akanonoka kusvika abatwa nevavengi, asi Mwari vakanzwa vakazotaura zvakare vakarilisa vakaita kuti mutumwa ariliswe asvike kuna Daniel. Zvinoreva izvo kuti ane simba rose muridzi ndiMwari, akatisika isusu mufananidzo wake ndiye ane simba pamusoro pedu. Naizvozvo chinodikanwa kuisa upenyu hwedu maari, kuziva kuti God is our help, Mwari ndiye mubatsiri wedu. So chinondikoshera ndechekuti varume vandataura mubhaibheri umo, varume vanosimukawo mukusanganisa Daniel wamunoziva mugomba reshumba. Do you know the story that is interesting about Daniel ari mugomba reshumba? I'm sure you all know kuti zvinonzi akanga atokandwa kuti shumba dzigomudya, but zvinonzi nekuti Mwari vakanga varipo. As I have said, kuti God is our help, Mwari mubatsiri wedu. Tikakandwa mumakomba, tikakandwa mumoto sana Shadrach nana Abednego, tikakandwa muCovid iri kuvhuvhuta, iri kuti hatina nzira dzatinoitiza nayo, ndiri kuti the best of all is that God is with us. I'm coming back to John Wesley's words zvandataura kuti akataura kuti kudii, why ndichimufarira. Varume vakandwa mugomba remoto, zvinonzi ivo havana kutonzwa hiti yakanga irimo,
asi vakavakanda ndo vakatonzwa hiti vari kunze. They struggled to cope with the heat vakanga vavakanda. Ivo vari mukati havana kuinzwa hiti. Ndo zvazvinoita nekutenda kwedu, ndo zvazvinoita if we hold on to our faith. Hatinzweba kurwadziwa. Vari kunze ndo vanoona sekunge tiri kurwadziwa, ndo vanoona sekunge tiri kutambura, but isu pachezvedu hatinzwe kurwadziwa. So ndiri kuti mufundisi nesangano rese, Mwari ndiye mubatsiri wedu. Mwari ndiye mubatsiri wedu. God is our help even in times such as this. Even panooma church, panoomerwa church financially, God is our help. Hazvidi kusimuka simuka kana kubva panzvimbo, zvinoda kumira panzvimbo dzedu, zvinoda kutenda nekudaira tiri munguva dzekumanikidzwa idzodzo. Ndakudzoka kumashoko aJohn Wesley ari padeathbed akufa. Anotarisa varume, anotarisa shamwari dzake senguva yatiri inoi kuti the situation is delicate because of COVID-19. Tese tiri kutya vafundisi nevafundisi vari kufa zvakare neCovid iyoyi. Tobva tati dzimweni dzenguva ndofunga hasi mufundisi chayeba haanamate vatendi vobva vati munhu waMwari kufawo here neCovid. Iye ari munhu waMwari. Regai ndikutaurirei. Chinokosha ndechekuti Mwari vanesu uye Mwari mubatsiri wedu. John Wesley akufa anotarisa vanhu vari kutya nevari kuvhunduka kuti zvino zvaakuenda tichasara nani, chechi chazoita sei. Vamwe vari kuti ko zvino zvaakufa, zvino zvaari kurwara, iye ari munhu waMwari akaita basa rese rakawanda kuti Mwari havasi kuzviona here. John Wesley anozviona mumaziso avo nemupfungwa dzavo zvavaifunga, anovataurira mazwi aya. The best thing of all is that God is with us. The best thing of all is that God is with us. Ndiri kuti in joy or in pain, God is with us. Mukurwadziwa nemumafaro, Mwari vanesu. Dzimweni dzenguva we make a mistake. Kana tafara kudzinza kwedu kwaita muchato, tinobva tati Mwari vanesu. Kukaita rufu, tobva tati Mwari havasisi nesu. Ndiri kuti vadikani, Mwari vanesu in all circumstances. There isn't any time God isn't with us. Mwari vanesu. Mwari vanesu. Mwari vanesu. Varume vari mubhuku ramakasarudza, vari munyaya yamakasarudza, zvinobuda pachena kuti in suffering, in great uncertainty, they remained faithful. In suffering, in pain, in great uncertainty, they remained faithful. Do you remain faithful? Kana kuti tinotanga kusimuka simuka, tinotanga kurasika kana tasvika munguva dzekurwadziwa. Ndiri kuti as kingdoms rose and fell, the prophet Daniel remained true to God. He sought the Lord for wisdom. He prayed fervently for Israel. Mufundis Bishop DS, kana zvaoma munoita sei? Zviri kunzi ndo pamunofanira kutova nesimba rakawanda rekunamatira nhengo nekunamatira vatendi. This is what Daniel did. Akatonamatira Israel iye ari munguva dzekuomerwa. He fasted kusvikira mutumwa ariliswa. Imi tine ngirozi yakagadzirwa naMwari inomira nesu in all circumstances. Iripo, iri munzira, iri kuuya. Ngirozi yako iri kuuya like mutumwa akanga ari kuuya kuna Daniel. Ngirozi yako iri kutouya, iri munzira, asi zviri kuitika ndezvokuti inodelayiwa naSatani, inodelayiwa nema-evil spirits. Why? Because ma-evil spirits haafare kutiona tichifara. Ma-evil spirits haafare kutiona tichibudirira. Ndiri kuti kana dai muupenyu hwako paine zvinhu zvisiri kufamba, business isiri kufamba, marriage isiri kufamba, iwe uri mwana waMwari, ndiri kuti usabve panzvimbo. Taura mazwi anoti the best thing of all is that God is with me. Wotsanya, wonamata, zvanzi pakadhiliwa mutumwa
kusvika, Daniel akatora nguva yekutsanya nekunamata. Wadikani ngatitsanye nekunamata. In times such as this, I hope we have been fasting zvemazviro kwazvo, nekuti shoko raMwari rinotaura kuna Isaiah zvakare kuti zvino aya ndo matsanyiro echokwadi. Ndogara ndichitaurira vanhu vakawanda kuti kune vazhinji vane dambudziko rekuti wakanga wakupinda mu-fasting, kazhinji kacho it is by duty or it is because zvakaorganizwa nechurch. Saka taakumhanya kuma 10 days. It's not something organized from within yourself. Saka unoenda kufasting yeduty. Ndosaka tisingaone ma-results. Ndirikuti mutumwa ndewako. Mutumwa is assigned to you. Mutumwa wema-blessings yeupenyu hwako is assigned to you. Mutumwa we-peace yeupenyu hwako nemhuri yako is assigned to you. Unojoinire igurumwandira iwewe gashira Jesu samuponeso wako, kuti kana wakutsanya unoziva kuti uri kutaura naMwari waunoziya. Ndo chinhu chinokosha. Again, zvimwe zvatinoita mistake kana tiri kufasta ndezvekuti we change from fasting to budgeting, which is very dangerous kune vanotenda. But sisa ipapo kana ndichitaura nenyaya yekuti budgeting, ndakaona vanhu vanosvika munguva yekuti kana vari kufasta, vana vavanogara navo pamba kana kuti vashandi vavanogara navo mumba vanotaurirwa kunzi svondo rino menyu yakachinja, munenge muchidya sadza nelacto kana kuti matemba, tozo resume nyama kana after 1 week baba kana kuti mai vapedza mutsanyo. That's budgeting. If the moment you starve other people from eating zvinonaka, iwewe wachona wasarudza kusazvidya, you are budgeting. Kutsanya kwechokwadi ndeko kuti zvawasarudza iwewe zvinonaka, sezvakaita Daniel kuti he decided not to eat zviro zvinonaka. Unopa vamwe vodya, unoshare nevamwe kana kupa ari pa next door. Because if you come back after 1 week and say ndakudzokera kunyama yangu yandakachengeta mufiriji, that's budgeting. Zvinoreva kuti it's a wasted week of fasting. Hauna kufasta, you were budgeting. Saka kana Mwari vakatarisa vanotarisa kuti wanga usingatsanyiba, ngatitarisane naMwari panguva dzino idzi, ngatitsarukanei kutarisana naMwari kudiko, kutsarukana kuita vanhu kwavo, nekuti nguva yacho tinayo iko zvino yekuita kwavanhu kwavo. COVID-19 is a reminder yekuti swederai padyo naMwari, garai padyo naMwari, so that in life or in death you realize God is with us. COVID isati yako, rufu rwakanga rungoriko, aingowa mafiro akasiyana naanhasi. Chinokosha chekuremember kuti Mwari ndiye mubatsiri wedu in all circumstances. Ndikuti wadikani, we are all impacted by things outside of our control. These circumstances, weather changing, everything changing, government approach, oppression, everything is happening. Zviro zvose hazvina kumira zvakanaka. All this can leave us afraid and hopeless. But if you read the book of Daniel, it reassures us that God is in control, and we can always trust his love, mercy and faithfulness. Sekutaura kwandaita mukupedzisa, regai ndipedzese ndichitaura kuti from your theme, which was based on Daniel chapter 10 verse 12 to 13, what we learn is that although God did send a messenger to Daniel, a powerful spiritual being, which was the spirit prince of the kingdom of Persia, detained the messenger for 3 weeks. I want you to take note of this.
although God did send a messenger to Daniel. Pane mweya wa prince of the kingdom of Persia wakadetain a messenger ya Daniel for 3 weeks. So we need to understand, what did Daniel do when this happened? Daniel faithfully continued praying and fasting. But sisai hama dzangu munashe, Daniel mutumwa wake messenger yake ya detainwa nemasimba ewakaipa for 3 weeks. Tinonzwa kuti Daniel haana kuneta kunamata, haana kuzorora, akaramba achinamata. Daniel faithfully continued praying and fasting. And after praying and fasting, God's messenger eventually arrived, assisted by Michael the archangel. So tinoda kuti mubatisise kuti kana mutumwa wako akaitwa assign naMwari kuti anga achisvika kwauri aine mhinduro yezviro zvauri kutsvaga nezvauri kunamatira, kunyangwe akadetainwa nemasimba ewakaipa, kunyangwe akanonotswa nemasimba ewakaipa, iwewe uchiramba uchinamata nekufasta zvemazviro kwazvo, Mwari vanopindira, vanotuma zvakare imwe ngirozi inouya kuzorescue mutumwa wako. Ndo zvakaitika panapa. The messenger of Daniel was assisted by Michael, who was sent as the archangel to rescue and to assist the messenger of Daniel. So ndiri kuti kanyangwe zviro zvako iwewe zvakagadzirwa naMwari kuti ndezvako zvikaita vanozvidetaina, Mwari can still send helpers to help. Ndosaka ndati Mwari mubatsiri wedu. Chimwe chidzidzo ndoda kuti mubate zvakare mumazwi waya ndechekuti answers to our prayers may be hindered by unseen obstacles, and not necessarily because of our sins, not necessarily because kuti tinenge tichitadzira Mwari. Ndoda kuti muzvibate nekuti pane vamwe vanobvunza mubvunzo wokuti ina handina chandakambotadzira Mwari, but why are things happening this way in my life? Ndoda kuti munzwisise izvozvo kuti answers to your prayers, to our prayers, may be hindered by unseen obstacles. Unseen obstacles zvinoreva mweya yemuchadenga, mweya yekutumidzirwa nevavengi vanenge vachitoziva progress nezviri kuitika muupenyu hwako, but they may decide to send evil spirits kuti ukanganisike muupenyu hwako, not kuti uri kutadzira Mwari, but because the enemy is not happy about our progress and our blessings. So zvinoitika izvozvo. Also we learned that we should not expect God's answers to come too easily or too quickly. But sisai mashoko iwaya, ngatisai tarisirai dzimweni dzenhambo kuti mhinduro yaMwari inouya nekukurumidza kwezvatinenge tichifunga isusu. Ndosaka zvakataurwa kunzi dzimweni dzenguva mhinduro yacho inononoka uye haiuye nyore semafungiro atinenge tichiita. But izvozvo, nevertheless, that does not mean kuti Mwari varamwa kana kuti Mwari vatiramwa mukati meupenyu hwedu. Aiwa, Mwari vanenge vachiuya. Tondereka mamethodist tisu vazhinji vanogara vachiimba rwiyo rwatinoti rwuya, ita muponesi izvo munoda, muri muumbi ndiri wedongo, sukai mumwoyo kuti ndichene ndizofanira denga kumusoro. Then there is a stanza inoti, ndinangisenyi nekundiedza, sukai mumwoyo kuti ndichene
ndizofanira denga kumusoro. So let us forget kuti sometimes mazwi edu, sekutaura kwandaita kuti mazwi emuromo wangu nekufunga kwemwoyo wangu ngazvive zvinogamuchirika pamberi penyu audience. Sometimes tinoimba mazwi aya mumuimbi tisingazive kuti pamwe pacho prayer requests atiri kuita prayer request yakafanana nekuti ndinangisei nekundiedza asi mozondisuka mumwoyo kuti ndichene. So dzimweni dzenguva tinoedzwa pamwe pacho Mwari vanoita zvimwe zvinhu izvi kuti vaone kuti takasimba sei parudairo rwedu. Kubva mugospel muNew Testament pana Luke chapter 18 yandinodaira kuti maverengerwa zvakare verse 1 to 8 tinoona zvakare kuti prayer, as I've said, may be challenged by evil forces. Jesus taught us to pray fervently and earnestly. So all we need to do is to look for God to answer at the right time. Our prayers may be challenged by evil forces, but Jesus teaches us in this reading to pray fervently and earnestly. So ngati pabatisise ipapo. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vafambe nesu, Mwari ndiye mubatsiri wedu. Kudzamara tasanganazve mune kumwe kutaura nekukurudzirana nekusimbisana zvakare mangwana. Mwari vakuitirei zvakanaka, nevaparidzi vose vashumaira kumashure kwangu nevachashumaira mberi kwedu. Mwari vakusimbisei, Mwari vakushandisei. Muzita raBaba neremurumbwana neremweya wandwera. Amen.